Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy10 Chematama orwadziwa naWinky D achiona maviews ake kuti ari kumhanya ende ari kutrenda achidedzera kuti Winky D ari kutenga maviews. Anyora achiti iye ndine broken heart, ndine bitterness. Please don't make me show you the face of the man buying your goddess what views. Ari kudedza Winky D ari kutenga maviews. Holy10 nengoma yake inoti iye wadzinga hushe iri kuramba kusvika pa 100,000 views, asi Winky D ane yake inonzi iyeye iri kumhanya zvisingaite, iri kunumber 1, inonzi shift iri panumber 2, inonzi akaenda iri panumber 3. Maviews achona ese almost apa musoro pe 200,000 views achienda mberi. Saka ari kurwadziwa. Vazukuru vambuya nanda ndavazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati iye akabuditsa song achifuka kuti angabate baba venyika but zvakaramba zvakona. Mumwe munhu akati uchafa neBP gore rino Holy10. Mumwe munhu akati Winky D tomupa maviews not because of what you think but we love him so we have to support him. Mumwe munhu akati munhu wemurume dzidza kukwana woti mwana waunochengeta hasi wako woita godo because mumwe ari kuita maviews hobo kudarika ako. Dai ari iye ane maviews ese iwaya hanti dai iri noise mumastreets. Munhu apa achitoziva kuti mukadzi wake akatombodanana nefriend yake inga zvakaoma. Mumwe munhu akati wakati unoda kupedza Winky D mupedze tuone. Mumwe munhu akati ko iye arambidzwa nani kuwatenga ngaatenge maviews acho. Mumwe munhu akati shame hili young boy, we are viewing because we love vaWinky D zvekutodaro, let me go and view. Mumwe munhu akati uyu wezvimatama sechimbwanana chapfumbatidzwa zai rinopisa ngadzikame. Mumwe munhu akati ingawani mukadzi wako aiti you are bigger than Holy10 hatisi kuzviona, you are bigger than Winky D hatisi kuzviona. Mumwe munhu akati unofanira kungozvigamuchira kuti Winky D chibaba chako zvipere. Mumwe munhu akati saka unofunga ndiwe wega unogona kutenga maviews acho, uchafa neBP atenga saka uri kudei. Mumwe munhu akati zvakutorwadza futi Chematama bodo anonyadzisa. Mumwe munhu akati if you lose just accept, shake hands like a man and move on. Mumwe munhu akati uyu murwere wepfungwa. Mumwe munhu akati akufumura madhiri ake ndiye anotenga kwete Winky D. Mumwe munhu akati kungoita matama mahombe kuna vaWinky D akutozviona kunge akanyanya. So handizi guys kunoti kudii nazvo, asi Holy10 ari kurwadziwa kudedzera kuti vaWinky D vari kutenga maviews. Zvinova izvo zvaita kuti vazukuru vambuya nanda vamutuke vachimunyomba vachiti dzikama iwewe paona uchitredha ngoma dzako dzichirira hapana munhu anotaura, wakurwadziwa navaWinky D iwe mufana iwe Chematama. So handizi guys kunoti kudii, please comment down below. Thank you so much. Don't forget to subscribe and follow us.